Zviri sei makadiko. Anyways, today tiri panyaya madrugs nemadrug dealers nezvinhu zvinoita kuti mwiri usanyanyoshanda kashandiro kwawakagadzirwa uri. Madrugs anotangira pafodya, wawa, beer, kubva kwaita mbanje, kubva kwaita zvako mazuva ano zvinonzi ana crystal meth na cocaine, zvese zviriko kumadrugs. Zvinhu zvese zvandataura izvi zviriko kuZimbabwe. Kune glue futi, glue inoshandiswa. Kune maspirits, kana nchiti maspirits ndokutaura mabrandi, mawhisky. Those are part of drugs. Kubva kwaya mapirits, medical pills anobatsira kana munhu achirwara. Those are drugs too. Kukura kwatakaita isusu muZimbabwe medu Mbaro, vakoma vedu vakangokura vangori vamwe vanhu, munongoziva Mbare, it's a place yekuti kwakakura kune vanhu vaingotora zvinhu zvisiri zvavo. Vamwe vanhu vanoti mbavha kana kuti matsotsi, of which 80% to 90% yemunhu anoba, kana kuti munhu anoita zvechitsotsi kana anoita zvechimbavha anotoputa fodya nekunwa wawa, sometimes nekuputa mbanje. Maparents edu anga asikatombozvifarira kuona vana vavo vachiita zvinhu zvakadaro. Hapana mubereki anofarira kunzwa kunzi mwana wake imbavha, kana kunzwa kunzi mwana wake ari kuputa fodya, kana kunzwa kunzi mwana wake ari kunwa wawa. Mazvinzwisa. Asi zvinhu izvi zvinhu zvekuti kana muchikura muri vana vadiki unongochitamba neshamwari dzako. Hapana munhu anofurirwa kuita zvinhu izvi. Munhu unoita nokuda kwako because unenge une ruchiva. Ruchiva ndio runoita kuti vanhu vaite zvinhu izvi zvemadrugs izvi zvekuputa fodya, zvekunwa wawa. Because unoona munhu akazvibatira bhiya rake, ari kunakirwa, akachena, akapfeka hembe dzake dzakanaka. Your waiter is not envious. That envious tends to be, you know, a waiter jealous and you want to be that person. Ndopa kuzotanga kuzotedzera zviri kuitwa nemunhu iyeye. Maiziya. Inini zvangu ini ndakakura around vakoma vangu matsotsi neshamwari dzavo, vanhu vekuti ndaingoona vaiita, because chaiwo macastles, I remember zvaisungisa kakunwa castle, kutosungisa chakutoenda kujeri matime aSmith eRhodia. Saka vakoma vedu ava, the only way kwavaikwanisa the only places kwavaifanira kunwa macastles kana vane mari kumashabhini. And mashabhini queen havana basa nazvo kuti mari yacho waiwana kupi. Chake chaanoda kuita sei? Kutengesa wawa wake nekuraramisawo mhuri yake. Kana munhu anotengesa mbanje haatomborina nebasa nazvo kuti mwana wanhinga ari kuputa mbanje, chaari kuda kuitawo kuraramisa mhuri yake. Because haufa wakaona vanhu ava vanotengesa wawa, mashabhini queen aya, nevanhu vembanje kuMbare nenzvimbo dzakawanda anonzi majazzmen. Havafi vakauya pamba pemunhu achitengesera mbanje pamba pako. Vazhinji vanotengesera mudzimba dzavo, kana kuti pamberi pegedhe ravo, kana mumba mavo, kana muchiboy sky chavo. Zvamazuva ano izvi zvatochinja zvokuti kunonzi kwane mabhesi kana aiwa. Zvazvemazuva ano zvazvevapanhu vasina kukwana. Kudhara munhu aichitengesera zvinhu zvake pamba pake, shabhini yake pamba pake, mbanje dzake anozvitengesera pamba pake. Iwo ndo unotoenda kumba kwake unotenga mbanje dzako, unonwa wawa wako, meiswawo muchikona chenyu, kana kuri kuseri kwemba meiswawo kuseri kwemba, munonwira ikoko pachiridzwawo redhiyo, muchiteererawo redhiyo. Because kukura kwedu vashoma wanga utombori neredhiyo kana matv chaiyo. Takatokurawo tichitoonawo pamanext door
neshamwari dzangu tu vanga utori neva-TV and wotoshamwaridzana futi kane munhu iyeyo kuti wotopinda unoona TV iyoyo uchiona ana $6 million man ana bionic woman sounds on Saturday wotogezawo makumbo wotonoona TV wanga wasikapindeka une makumbo ane dust wanga wasikapinde vamwe vaitoonera pawindow. But I was lucky enough kuti the guy across from me, my friend across from Pamba Pedu, my parents vakatengawo TV at an early stage, saka ndaingoona TV ipapo. And I have another guy wekumusora general kumba kwavo kwangu ne-TV, saka ndainoona futi TV ikoko. You know what I mean? Saka I had good friends, and these people andokutaura mwacho anonzi Martin uye anonzi Samuel, they are my best friends, and they were my best friends growing up. Even Martin baba wacho vaitotiendesa kucrash, tichitokwira Vauxhall yavo tichitoenda kucrash kuningi kumahosteri uko kuningi kumatererini kwangu necrash yanga iriko. I don't know kuti if it's still functional. Takatokwira motikari taitofara kuma-70s kauko, totava ma-74, 75, 73, 1973. Kwira motikari kumakota to 7 unotanga kutonzwa jazen jajang JARZM. I think munhu aiitisa jazen anga ari John Matimba or something like that. You didn't want to miss that program ya jazen because paiwinwa mari vanhu vofara. Apo unenge uri kamwana kadikika ne-excitement wofuti yekuda kukwirawo motikari. Ndaitotangira varidzi vemotikari kumira pagedhi kuda kukwira motikari toenda kucrash because unenge usikade kuita miss out on show Jazen supermarket. But anyways, back kune zvedu zvewawa nezve glue, Tinashe. We had friends. My friends, my brothers, angu wahombe wacho vaita izvozvo, vairova glue, Tinashe, Mbanje, Wawa, you name it. Zvakashata pamberi pemumwe munhu, but vakomana vanenge vakutofunga kuti vatokura, vanenge vachifamba vari vakawanda vachitonakirwa, because zvinhu zvinoita kuti vakanganwe nhamo dzavo. Because kuZimbabwe sometimes kwangu kusikadyiwe ka, takakura sometimes taitodya sadza neshuga. Uchitobva kuchikoro uchisvika kumba ona pane sadza neshuga, uchitoseva mushuga wotoguta. Hapana no complain because uri mwana mudiki, unozvo chikafu chacho unochiwana kupi? Panext door ndozviri kudyiwawo, across ndozviri kudyiwawo. 1 or 2 vanenge vachidya zvakanaka wombovaona vachidya, you know. Zuva raunovaona vachidyawo vakakupawo unenge utori nelaki, wototambawo nemunhu iye woti uko kutori nani kukudyiwa sadza nemazai. Zvekunzi kunodyiwa nyama zvaizvi zvanga zviri pano nepano. Asi munhu anotenga madrugs, especially amazuva anaya, ana Mutoriro, crystal meth, Broncleer, yatinoti brongo mushonga kana kuti ngoma. Concept yavo handinyatsoi understanda because unonzwa achitaura kuti ndiri mughetto youth and hakuna mabasa, hakuna mari, hakuna chii. But these are the most expensive items in Zimbabwe. Because Broncleer inoita $6, kabhotoro kadiki ka 250 mils, $6. Half gram kana kuti gram inoita $3 to $6 kana $5 US. These people get the money to buy those things, but haadyi. Kumba kwavo hatenge nyama kana kuita sei. Maparents avo vari kurarira muriwo, but vana vacho vari kurova this expensive shit. Madrugs yavo, they call it expensive shit. Ana Mutoriro, ana Broncleer.
Mbanje chaidzo I have friends vanoti anokutaura kuti handikwanisi ndichongomuka ndofanira kurova mbanje ndakuda unogeza ndorova mbanje. Mbanje inoita $20 kaplastic anobuditsa about 4 or 5 masters. That means maspliff kaplastic ekaikai iye anenge achida kana maspliff kana 10 pazuva, that's $2 a day. Kumba kwavo asati ambotengera kana amai vake nyama, but anoshandisa $2 US kutenga mbanje every day. Ona hembe dzaakapfeka dzakabvaruka, bhutsi yakapfeka, wakafamba mutaundi unorumwa nembwa. Maiziya munhu iye kuti ufambe naye kuti hande kutaundi soka, unotsvaga reason kuti unototsvaga reason yekusaenda naye because makapinda mese mutaundi ka vanhu vanofunga kuti kufamba nestreet gunduru. Maiziya kuti and I don't have an explanation yekutaura kuti munhu wandikufamba naye ishamwari yangu hatisi chigunduru, haasi kundinetsa munhu wandikufamba nayo. Ndo mapredicament andinopinda ini ndikutaura my personal life. Kuti personal hygiene yevanhu vakawanda vanorova madrugs, vamwe vacho havana that good personal hygiene, havakwanisi kuzvichengetedza kana ngotengawo kana katisheti kepabhero kakanaka kana katrauzi nekabhutsuwo kako. Some of these people ndo vanotoshoresa vanhu vanoita madrugs acho. Kana uchiita madrugs ayaka kune vanhu vanochena, kutori nevana vemamillionaires vanoita these same drugs, ana Mutoriro, ana cocaine, ana brongo, ndo vanouya kugeto kana Mbare kwatinogara uko, vachiuya nemari dzavo nemotokari dzavo, maBMW, maBenz, you name it, maRange Rover, because kudzimba dzavo havakwanisi kuzviita. Vakakura vachiona TV, vane TV room. Maiziya kana akaita nzara anonovhura firiji odya yogurt. Kumbari vashoma pamwe hakuna imba kumbari inokwanisa kuisa yogurt mufiriji, voisa mabanana patebhuri nemaapples just to display imba kuti kana waane nzara unongonhongowodya. Ava vana vemhene vanouya vachitikanganisira kugeto kwedu kumbari uko. Vamwe vanhu vanenge vachifunga kuti tisi kutovafurira kuita madrugs. Ndingafurire munhu anobva kwaIslands kana kuBorodale kana kombi yacho ndiziva kuti inokwirirwa kupi. Dzimwe nzvimbo dzinogara paNyaya vanouya vachiita madrugs kana Mbare akusvike kana hakuna public transport. Wakatoonekwa uchifamba ikoko, dzimwe motikari dzinotomira kuti uri kuenda kupi, unogara papi, uri kunoona ani. Kana vasina kugutsikana vanokutaura kuti pinda motikari ndinokusiya kwauri kuenda. Ndo life yatinogara kuZimbabwe. But onzi vanhu vekumbari vanofurira munhu anogara kuGrange, munhu anogara kuBorodale Brook kuita crystal meth kana kuita cocaine kana kuita kunwa Broncleer. No, it's the other way around. These guys vana vemhene ava vanotouya because vachaira kugara muyadi sembwa. Vanotouya because that's their only time for freedom. Unoziva imbwa kana ichigara muyadi so kana ukaisa motikari imbwa ukaibudisa so inongomhanya kwaisikaite that freedom, that happiness. Ndo zvinoita vana vemhene vanogara kunana Borodale nana Islands ana Greendale kwese kwaikweya ana mabhoreni amageto kaya Waterfalls geto imbare ndedu ye. Mazviona, there's new masuburbs ariko ana Philadelphia ariko zvekuti nzvimbo dzacho dzimwe dzasase dzatombori netara, kune maboreholes. Mbare hauoni imba ine borehole, vanomwa mvura yakanaka. Sometimes havatombonwa futi mvura yemborehole. Mvura yavo garaji inenge rakazara nebottled water, garaji inenge rakazara nemabeers. Zvokuti zvinhu izvo havasina kana akaona beer soka kana akada kuti
bhiya riya rekuti rinenge riri mumba chinowarwana harina kidzi anoda yako Mbare otengera vanhu bhiya that same person. But vanhu ava, if their parents now zvakatanga kuva affecta vakaona kuti vakanzwa kana kuti vakaona kuti health yemwana wake yakudeteriorate kunze akunwa, then they suspect kuti no, my son or my daughter is doing drugs like Mutoriro, Mbanje, Broncleer. They start blame places like Mbare. Then now the police get involved. Boss affect abana bema boss. You know, but kana zvichi affect Mbare chete nemango ma ghettos edu ku Zimbabwe. You will never see local enforcement ichibuya ichitaura kuti no, these things, you know, kumbare kwakazara ma drugs. Mbare is the hub. Yema drugs. I won't lie about that. Mbare is the hub of everything. Ndokune the main bus station. Ndokune the main vegetable market. Ndokune zvese. Ndokwakaitwa independence. Kurufaro stadium. Ndokwakauya Bob Marley. Ndokune heavy industry kumbare. Vanogona kutaura kuti heavy industry kana kuti heavy industry iri kuSouth kana light industry iri kwairi. But you have to live in Mbare to access those things easily. We have people isusu vanogara kana kuchitungwiza. Atori nemba yake akavaka. But anongouya oroja kumbare. Because anenge ada kuseva mari bus netime. Because time is money. Uchitomubata harafu so. Otozongwana munhu blaza anoroja padeni pako ane 7 rooms kuchitungwizo. Kana ane mingi ane 5 rooms kuNorton. But convenience time. Ndio inoita kuti vanhu vauye kumbare. Most people kana vamunoona vanotengesa pamusika vaiveka 80 to 90% havasi veMbare. The whole market area here havasi veMbare. Unotoita kuti ndakapinda mumarket yedu yeMbare musika here ndokona kushaya kana munhu wani wandakakura naye kuMbare. Ndo zviripo. But the blame inowinzwa kune vagari vekuMbare vanogara mulocation yeMbare mudzimba dzeMbare because the market is in Mbare. Vanhu vanoloda mabhazi vanobvutira vabereki mabhegi vachida kuloda mabhazi mashurugu yayo ndio kumasvingo vazhinji vacho. We don't even know them. Zvimamonya zvezvinosumudza masimbi zvinova vanhu kumadhanzi ativazive kuti vakabva nekupi maiziya. But because vari kuzviitira Mbare kana mudhanzi rekuMbare zvinozanza kudhanzi kwekuMbare kunorova vanhu nemamonya atitombovaziya vazhinji vacho. Ushayo 1 or 2 vanosumudza masimbi vanogara kuMbare. But vazhinji vacho havatombogara kuMbare vanotobva kwavanobva but kuMbare ndoko vanoitira mari. But back on the drugs thing. Chinhu chese wakachiwanza chinoparadza pfungwa. Wakatanga kuita kumbanje chaiye wakatanga kusmoka mbanje. Mbanje ine chinhu chinonzi HTC. When you're below 16, it will blow your brains. Inokanganisa pfungwa, the way you're thinking, my brain cells anokanganisika. Mwana kana ari 16 or below, their brains is still developing. Saka uzunzwa munhu akupenga nembanje, munhu akupenga nemutoriro, because their brain cells is not yet developed to be good to anokwanisa kusustain those things. Mutoriro chinhu changa chiripo for a while, crystal meth. It has been there for almost maybe maybe 7 years. But because zvakutanga kuaffecta vamwe vana vema ministers, vamwe vana ve these business people variko ku ghetto. You know what I mean?
That's why uchizoona zvinhu zvakuiswa kana paTV. I've been talking about these things. I have videos. Chikuratidzai vanhu vanoita zvinhu izvi madrugs aya. But no one took action. No law enforcement took action to either arrest these people or to rehabilitate these people. Hautadze uchida kuzoenda kurehabilitation azviteki. It's a choice. Kunwa Broncleer is a choice. Kuita urwa Mutoriro is a choice. Inoitwa nevana vedu ne our friends. We know the consequences of drugs. Either you get addicted, kana kuti unopenga. Ndo zvinhu tu hapana chimwe chinhu chinobuda, hapana chinhu chinonakidza nezvinhu zvaizvi. Ini ndinonowa wawa. I drink beer. I started drinking beer at 12 years old. Pane dzimwe nguva dzandinoti ndakanwa beer soka. Last time when I was in Zimbabwe, ndakatenga crate yema gold blend. Gold blend is a local whiskey. Mfeso wangu anga ane one. Ndakada inoita mari zvakanzi $4 US. Ndakada $4 US 2 macrates ewawa. Yatengeka crate. Ndakatenga 10. Ndakadhakwa zvekuti zvandakazotaurirwa zvandakazoita nemangwana acho, zvandaitaurirwa zvandaita nezuro, nanda kutonyara kana kubuda payadi. That's my effects ekuwanza wawa. Ndokadhakirwa kadakaita ika kuti ndakatanga kutaura ndaituka vanhu zvekunyadzisira, ndaituka vanhu zvanamai vavo chichi. Mazviona? Ya ndakadhakwa mboko zvekutoti vanhu vakandinzwira tsitsi. You know, my other brother nemukadzi wake vakandinzwira tsitsi. Nedzimwe shamwari dzangu dzakandinzwira tsitsi kuti mabhulangu akusi kudhakwa kwaita ikoko, zvinonyadzisa izvi. But zvinhu izvi kaizvi zvinhu zvatinoita tega. I know personally nini vanhu vanoenda kumashabhini achinotenga 4 coats every day. One coat inoita $50 US kana kuti $2. That's almost $6 US a day or $8 a day. But mukadzi wake haana bhurugwa kumba, haana kana pant. Wakaona bhara remukadzi wacho kana achifamba so rinenge rakaita kusviba netsvina, kana sipo yekuwacha bhara iro haatomborina. Wese kuzoti wakazoona zvekudyiwa nemukadzi wacho vari kudya zvimwe unotoshaya kuti akomana munhu anospenda $6 to $8 US achitenga hwawa pashabhini on a daily. But kumba hakuna kana chikafu. And that person ari respecta kuti achiona sadza riripo. Vana chaiwo magara anenge ari panze, vakapfeka tumashoti vachitamba munzira, magara ari panze. Kutadza unotengera vana tumashoti kunhingi kumupedza nhamo $1 for 2, ka t-shirt $1 for 3 twevana, kuti mwana wako aonekerewo. Vachikudza hwawa ndizvo zvinoitawo kuti vapfana vedu vemutoriro 3-4 days haana kudya, ari ngonwa madrinks chete. Mvura chaiyo haakwanisi kunwa mvura, because akanwa mvura handiti vanoti dry mouth. Mvura inofanira kupedza nyota, but vanoda tunhu tunotapira. You know, macherry plum, macream soda, wakampa koko haikwanisi. Especially munhu webrongo kana munhu wenhingi wemutoriro, wakampa koko unotogona kutokomita imedha ipapo, wakampa zvinhu zvezve. Vane madrinks avo vanotospecialize nawo, ende drink iyoyo yakatengwa inogona kuita 6 hours achirwa toti zvakachienda zvake.
madrugs aya atokanganisa vanhu nevana. Hazvisi kuitika kune vana vechidikika. Vamwe vachatori kuma 45 years vanorova inhingi crystal meth kana Broncleer. Vamwe kuma 50 years unoroona kuti plus akutobatidza bulb uyu achingorova kete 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 akutorova bulb. Munhu mukuru akaenzana nini? But blame inodzokera kuvana, because ava vanhu vakuru vavo their brain is matured, kupenga kwavo kuri kuri. But reasoning chaicho uchi reasona nemunhu iyeye, reasoning yake futi iri kure futi. Wamubvunza kuti uri kuite chii kuwana mari iwe, hagoni kukutaurira because vazhinji vacho imbavha kana kuti matsotsi. Pakashayikwa kana foni soka ndo mafirst suspect. Hakuna plus ine Mutoriro manje ka Mutoriro munhu wana akatenga kana uchura muri 6 mukuru wa Mutoriro haushayo kahitikako. Vanopanana vane kaunka one love kai vari pamwe chete. Vanhu vakabatana zvokuti unonyatsoshaya kuti vari kubatanidzwa nemutoriro kana kuti vari kubatanidzwa nechii, unonyatsoshaya. Ende vazhinji vacho havataureka. Zvemutoriro kuti hazvidi munhu anotaura unopedzera wadzimwa unzi ashamwari ibva panapo. Vanenge vakanyarara zvitovafambira 2 days unotoona ko vanhu hapana kana munhu ambotaura kana chunhu kava, ari ngoteerera chete. Maiziya vanhu anotaurisa vari kuwawa. Mbanje chaidzo wakaona munhu anotaurisa aputa mbanje haapute mbanje. Noise iri kuvanhu vewawa, that's why uchiona vanhu vewawa vachipedzera varuvana because pfungwa dzako zvinokurumidza kudamageka fast. 2-3 wawa, especially wakazorova brandi zvako, zvimabrandi zvekuzimbabwe zvine every whiskey and brandi yekuzimbabwe ine ingredient inonzi ethanol. Ethanol ndio inoitiswa Musombodhiya. Musombodhiya ndio yatinoti mbatutu. Maise saka wakawanza kana brandi rere unenge watonwa mbatutu, unenge watonwa Musombodhiya. Yo behavior yemunhu anopedza bhodhoro rebrandi kana whisky ari ega hazvina basa kuti whisky ipi, inogona kunge iri yekunze kwenyika. Vangopedza bhodhoro rere yo behavior yangofanira nemunhu ari kunwa Musombodhiya. Unenge wangotaurira zina nebasa rese, wakudisrespecta kana vasikana vevanhu, whether you in Borodale kana whether in Highlands, that behavior stays with you because the ingredient is in there. The ethanol is in there. Ethanol ndio inoita kuti vanhu vadhakwe, haisi zita renhingi rebrandi rewhisky. Ethanol inozoiswa mamwe ingredients vanhu vese kavane the way they make their whiskies and brandies. That's why they smell different and taste different. But the common thing in those things is ethanol. Ethanol ndio inoniwa live direct nevanhu vemusombodhiya vachisanganisa nemvura chete. Ethanol yacho inotoenda through a lab futi because inogadzirwa kakuchiredzi kwedu ndo kunobva ethanol. Ethanol inobva mudzimbe in case you never know. Saka ethanol inogadziriswa zvinhu zvakaita spirit yedu methylated spirit, inogadziriswa hand sanitizer, inogadziriswa alcohol, inogadziriswa cane spirits. Kana wakambonzwa anonzi cane spirits ana Gilbert's gin ana Smirnoff, zvese zvinobva anything chaunoona chinenzi chinodhaka chinobva kushuga. Saka vanhu vazhinji vakuita BP, vakuita high blood pressure, vakuita diabetes. Kumba kuita kuna munhu ane history ane diabetes, hakuna munhu ane BP. Kuchiko nini? Wakaitsvaga wega. Blambe yako haichamira kana uri murume, blambe yako haichamira.
wakushaya kuti chii chakaitika because plumber yako haichamira because wakazviwanza ningi usawanze zvimasini zvezve kana uri mukadzi hausina feeling yekuda kukwirwa murume akakubata so unovhunduka waiziya marriages are being broken nezvezvo zvimawhiski zvamunoonwa muchizviti mune mari ana grandfield marriages are being broken because someone ari kuwanza chunhu. Too much of everything is good for nothing. Machinzwisisa iwo kana wakadhakwa zvekuti wakapedza kana kukwira mukadzi wako ubvarara, what did you feel kana ponga uchirara nemukadzi? You feel nothing. You don't even remember what happened yesterday. Isi tototombodhakwa zvekuti unorara nemukadzi wekuti kutaura kuti wakarara uri pakati pekutamba mutambo utoshaya kuti takatombozviita unzi ndakatozvozvomora sorry wangu angoma sorry ndozvinoita vanhu vanodhakwa nemadrugs vakawandirwa nemasori mangwana acho futi watanga futi sori futi yadzoka. But iyi nyaya itofanira kunyatsoipedzisa ndisikanyanyomikisa nyaya yemutoriro nefodya nehwahwa neglue netinashe. Tingatada kuda kunyatsozvibata zvimwe chaizvo because kukura kwedu isusu kuma70s zvangu ndakazvarwa kuma60s ndakazvarwa kuma-late 60s saka kwaitwa the cheapest drug yanga riri kwainga tinashe neglue ndo zvaiitwa. Manje tinashe neglue zvakuitwa nemastreet gunduru mutaundi. Wakaona apana vaya vanenge vari mutaundi vaya unoona akabata sheti so achidawo anenge achitorawa glue ipo paipa kana tinashe. Wakati uda kumutengera chikafu anokurambira anoda mari yacho kuti anotenga maproducts anoita kuti akanganwe nhamo akwanise kurara because kuri kutonhora kamai manje kuZimbabwe iJuni kai July tikutopinda handiti muchando even mukuri kupisa chaiko manheru vanhu vaya vanotonhorwa saka anenge achitsvaga chikuita kuti awane hope. Handingamboti vanhu vanogara kana mastreet aya it's a choice aiwa imwe nyaya futi yatichazotaura pamberi apo but vana vaya vanogara mastreet haakwanise kuputa mbanje orara aiwa haakwanise kurova mutoriro because mari yacho havana but panorova natinashe nana glue. Vanhu vemutoriro vazhinji vacho they are very rich people, don't be fooled. Vamunoona vaya vanenge vauya vachiuya kunana Mbari vekumbare vaya akatobata $5 anobata kana $5 yoka 1 per week and anenge aita kungwafa zveshuwa kungwafa kana zvokupedzera atotengesa kana tenesi yaakapfeka because miri unenge anenge akuita kakudedera so 5 days asina kurova mutoriro anodedera anditi kana munhu waaddicted kana nehwahwa chaiyo wakarekedza kunwa hwahwa unodedera. Inini ndayambozviita kuno kuCanada kuno ndaidhakwa mboko zvekuti haudi undiona ende wakanditanga nyaya yacho haiperi mushe ende nasikadi kutsiurwa vanhu iyo havadi kutsiurwa because unoita ngova mudhigreda kana hamene zvaunenge wamuita maisiya anokutaura kuti handisi mwana wamai vako. Inini chaiyo kana ndakanatsodhakwa chaiyo munhu anokwanisa kundiita kuti ndite slow down. It's either my blood brother or somebody that I'm really related to. Shamwari yangu haikwanisa kundidzora kulevel inoitwa neblood brother yangu. Because wakadzorwa neblood yako pane kaunga feeling kaunoita so kekuti unongodzikama wega. Saka vafana vanorova mutoriro ava nebrongo havazviite nemablood brothers avo, havazviite nemablood sisters avo, vanoita neshamwari pamabhesi. Vanhu vanongosangana, mumwe ari kubva kuchitungwiza kuzengeza kwaseke, mumwe ari kubva kuGlenora, mumwe ari kubva mufakosi, mumwe ari kubva kwaEveridzi
nevembare macho kuGlenview kubudiriro chinovasanganisa Mutoriro chinovasanganisa inhingi Broncleer. Kana vasangana, they feel like a gang, they feel like they belong. Do you know that a gang, you cannot break your son from a gang? Because kana uskampe love kumboko, love yano buda unechaga somewhere, and a gang will give him that love. Saka the older guy mgang akamtaura kuti tengesa ma drugs anotengesa, akamtaura kuti enanouraya munhu enonoshuda munhu anonoshuda. I know the situation. I have a son. I know the situation. I live in a building inotengesa ma drugs muno muCanada. Hakuna munhu anotengesa ma drugs anoenda kumba kwemunhu, munotouya kumba kwake. Sometimes ndotovhurira vanhu vema drugs havanaka makisi ekuvhura pasi apa, anenge anopedzera aita hasha kana dhora rakuramba kuvhura because vanhu ningi havana intercom vanotengesa ma drugs. It's either you call them okutaura kuti kana dhora vhurwa opinda, you know, anenge very agitated zvokuti anogona kupwanya dhora iri regrazi rei. Saka for me to avoid kuti dhora yedu repapartment yedu ripwanya, ndingosiya kuti munhu uya anorova madrugs apinde anotenga zvinhu zvakaende. Maiziya, that's the situation yatakapinda isusu. Ndo zvinoitika kuZimbabwe. My neighbors vanhu epamba panonzi pane gosto, vamwe vacho vakaitisvika pakuita give up. Vanodaidza mapurisa uya, mapurisa opiwa $2 opiwa $5. Chawaita chii? Vanhu vakutadza kurara. Bosi pane pachiridzwa radio ka. Radio inorira kubva kuseni kusvika mangwana. TV inenge iri on. Sometimes hapana ari kuiona but iri on. No one is looking at the TV. Apa pa next door pane vanhu vanorenta ipapo mahudhu, vamwe vanosenza manheru. Kaiti uchisenza manheru iwe uri hudhu, rungodzwa unosangana vanhu vachitaura zvausuri kunzwa zoita kunge imbwa dziri kuhukura. Takakura madays aSmith yokuti taenda kumabhawa ana Vito, marengenya, maovros, mapitcoat, uko kuchishawasha uchipinda mbhawa munoita kunge mune mbwa mbhawa, kuti kunge mune nyuchi mukati imomo, but vari vanhu vanenge vachitaura. Iwo makatanga kutaura unosvika kushedzawo kuti munzwanane. Saka wakutopamhidzira kuti that noise pollution iyayo. Munhu ari panze ari kuenda kunozvitengerawo nyama paComlas pai anenge achiita kumani. Kuchii chiri kumboitika mumarengenya muchiweshe bhawo? Havazvinzwisise kuti noise pollution yacho inenge iri so high. You know what I mean? Ndo situation iwo kana uchitaura uchita noise, somebody has to tell you kuti uita noise. It's just like inini pandobatidza sound system yangu nchiitesta, ini handinzwe noise because ndikunakirwa nezvandiri kuita, but next door neighbor haachakwanisa kuona TV yake, haachakwanisa kunzwa church ceremony yake paTV. Akutodzima TV, akutobuda, akutoenda kana kunational. Vamwe vanotokwira bhazi akutoenda mufakosi akutonokomborena kuti murasta uya wekuCanada akadzoka. Asikana tiri kutadza kurara. Masikati anenge achiimba, manheru vanenge vari muRoddie vachiita noise vachingotaura. You know what I mean? Vamwe vacho vanotofara ndatouya kuCanada kuno. Not everybody is happy when I go to Zimbabwe. Anyways, give thanks. Our love.